Wese, namai wangu wese, kushika kwa kati ya nzati zangu.
anotuka anoti akaita girlfriend zvake akangofungira chete kuti ah amai vacho vanenge ndakambovaona takambosangana anobva atoti ndivo chete okutanga kutuka hapana chaanosiya kusvika kwandiri kwacho kusvika pakutodzinga vana pamba kuti vana avo asi vana vangu So, that's what I'm going to do. Eighteen.